Welcome to Language Fusion Online. Today we want to learn about ukama or hukama pachishona chedu. Baba vaamai vako kana baba vababa vako vanonzi sekuru. Amai vababa vako kana amai vaamai vako vanonzi ambuya kana mbuya. Mukoma wababa vako anonzi babamukuru. Munin'ina wababa vako anonzi babamunini or baba mudiki. Hanzvadzi yababa vako anonzi tete. Mukoma waamai vako anonzi amaiguru or maiguru. Munin'ina waamai vako anonzi amainini or mainini. Hanzvadzi yaamai vako anonzi sekuru.